Mwari anopractice bonde saMwari because sakabuda muna Mwari mufananidzo waMwari tine likeness nemaitiro aMwari but patakabuda taingangura. Alright, izvo zvinoita ndezvokuti God created Adam in his own image, so Adam ndiye angari like God. So pakazotadza akazoonekwa ari lonely pakabviswa Eve mari the rib, he was no longer like God. Saka angava another creature, saka that creature ndiye akazorara naEve, saka God does not have sex because Adam asati abviswa rib angasina mafeelings, but pakazobviswa the rib ndopakaita feelings. Saka feeling inouya after something chaitwa ignited within the body. Saka Mwari havanganguri. Mwari havanganguri. Asi vanodya. Yes, you can eat. But tikati Mwari vanodya vanoendere kutoilet is my second question. Alright, God does not go to toilet. But vanodya. Alright, heavenly digestion. Alright, heavenly food, it is made of isiso chikafu chedu chefake chine but original food handitika apana chinoziva. Mwari unoziva. Saka inodenga original food. It's original. Hapana pa fake. Saka inoraswa. Saka pane zvinozoprocesswa zvinozoenda zvinozoshanda. But heaven manje zvese zvinongoshanda zvoshanda zvatopera. Sezvana vanalisi vakashizonda neto kuti vakafamba 40 years. Mirai. Saka mukati kana ngerozi dzinodya. Asa zendotende. Yes, samukoti pamuwiri wengerozi hapane re kamwe kaburiso. Apane murindo. Ayo denga kuna kitu. Saka hizi chakenda denga tichidya. Asa hakuna toilet. Bible danze tichisvika kudenga chekutanga chanwa wine todya naJesu. Handiti. Saka tikuti patinodya naJesu apatendo toilet. Alright. Tingangoti one of heaven in original. Not yedu yatinayo. Aidhake. Heaven. Autangorotomoka zvinoita vanhu vanodya kwa pasi. Wine ukazoi abuse. Handiti yekudenga. Yekudenga aiite zvese. Saka kudenga unondorwa kana drum rewine audhaka. Yes, wine because it stands for the blood of Jesus. The second one para Jesus iro parake. Saka panoitwa wine in heaven it was the original blood. Jesus. But repanika wine repanika it's just symbolize. Saka chino symbolize it's not all that original. Amazamu chitotala sonutonzwa mente. Zvamari. Yeah, this was what. Sometimes netenge ma jokes but utonzwa mente. This was what it is. Saka ndine question manje critical. Imimi mati Mwari angangwe. Ngero zinongangwe. Alright, tikatasa tina the army commander in Zimbabwe, president. Yes. Twitter the general, Twitter masoldier, Twitter wanage lieutenant, and vesa wakamufana, and the same point, even the god, and tikandi maring sound and vesa wakafana. But panozoshana gonzo the army commander with soldier with the king, but the vesa got wakafana. Saka less angels nema high wakafana, and they use the same body. But social is the glory type. So the president is on chance of motor kibikasi and MVP. But we say esima motor kid. Saka besi wakafana na same point. But no social about not now the glory. Like one is glory. It's glory. Like God is the highest glory. Followed by Christ. Shine Mary. Shikatashwa para the lesser one. Sanda kuchovunze babo ngiro zinongangore. They don't. But in Bible zingangangora. Alright, chachimenya ndizvokuti munhu ane two bodies. Pane tinoti the spirit man and the physical man. Saka ma-angelic in heaven vanhu vari in the spirit man. Because munhu akazosika kuti tasengiro panofa munhu anosika kutonzi dust to the dust. Munhu achinzi aenda anonzi naJesu ndiye kuparadise. Saka vanhu vana vakabatana two in one. Saka na-angelic in heaven inenge iri the spirit man. Yachidzika panyika yakubatanidza sokuti ichifanana neso zvakaita Jesu akavemba akumba ina futi nenyama. Saka kana apa angel inokwanisa kurara nemunhu. Sezvakaita Jude ichizoripotwa naJude achitaura kuti some angels vakazosunga varara nevanhu zvazodaizvo. Because kavapa nyika vava into two form. But kana vari in heaven vakangobva panyika panapa havarari neisi. Saka Mwari vakauya panyika vanongangura. Because unonzi Mary wakawanikwa nemimba yaMemzeni. Alright. Endi panonzi Sara kuti aite nhumbu Mwari ndiwo vakamushandira vakaita zvangu ataura akabata mimba. Alright. Saka toti Mwari vakauya panyika vanongangura. Alright. Mukatarisa ma-angels kuti azosungwa kuti vakabuda out of their liberty dzaisafanira kurara nevanhu because dai dzaibvumidza dzaisafanira kusungwa kupiwa punishment. Saka kuti God does not break his laws. Mwari hazviti kuti vabreak, but those angelics vakabreak.
saka maangels akaipa nyika haabvumidzi kurara nevanhu but akabreka anobva. So the ability is there. Yeah, but they are not allowed. They are not allowed, but Mwari will never break his laws, or Jesus Christ. But alright, Mary chibata the mystery behind it. Tumoshanisa tima method akawande kuti vanhu vanozvapa nawo. Yekutanga siya Eve. Yekuti Eve was brought akaita zvokutorwa ndika creation. Saka munhu anogona akangocreatwa. And did ya Eve. Then second name knows God spoke. Let there be zvakati vaingoti Mwari zvakati. Saka maybe God spoke ngoti ndoda munhu chakati. And did zviko zvinobva kuna Mwari. Saka maybe zvakadaro. Then it was another way yekuti atizozive kuti third way kuti ndeipi yacho. Tinoziva kuti Mary akabata mimba. But atizoti how. But how? But tikazopinda inenge yakunzi revelation. But revelation we cannot support it. Tinotsoka into the Bible. But the Bible rakati overshadowed. Mary was overshadowed by the Holy Spirit. So that the Holy Spirit ameno zvakaita. Asi ane zvakaita. Ngemushaizoziva kuti zvi overshadow yacho zati pauzoda kuzotsvaka the table kuti kana in heaven vachiroti overshadow vari kureva kuti be. But it's not sex. But ameno zvavakamuita. Saka tiri pasex ipapapa. Sex inobva kuna Mwari here kana kuna Satan? Sex, it is created by God. Satan never created. Satan stole, which I said. And Satan does not own anything. God created everything. Saka Mwari wakacreate sex. Kwete vanhu vaiti. Kwete ngerozi, kwete Eve, but one. Yes. Alright, katasa munhu achisiko Adam created angasi for sex. And it angari one. In the purpose na sex. But after his loneliness, mandu pakazobvisa Eve. And it again. Mundu achikona kuti Eve angari mukati saka munhu komuka dzaingangurani. Muka. After that ipapo ndo pakabva pachinzora it. Before loneliness Adam. Muka. Kwanga kusina sex. Tikadzokera the originality of the plan of God. Kwanga kusina sex. Munhu aifa mupinda mukati oseva mwana. Zasempsona puwa achizodzokera achiti ndinoti dai zvaibvira. Varume musaroora anoda kudzokera originality kuti munhu asina kuroora hana zvinonetsa. Saka kuwangati dai maigona sezvakaita sei maisafanira kuroora. That was the law of God. But through loneliness, through the passion inozonzi kuti napo kana usingakwanisi if you bear with passion because unoona mukadzi wakutofila something. But